mhuri yezimbabwe mamembers eopposition party yezimbabwe TSHABANGU vari kutaura kuti aiwa tava ready kuita mabai elections ariko musi wa3 February. Saka mhuri yezimbabwe ndoti wasara wasubscribe achibva wasubscribe wolike uchina on the bell icon urambochana maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka in an interview spokesperson weTSHABANGU Promise Mukwananzi anouya achitaura ari confident kuti aiwa nyange pakaitwa marecalls ema-MP nema-legislators eTSHABANGU naSengezo Chabangu uyo anozviti the interim secretary general weTSHABANGU kunyangwe kwakaitwa maby-elections aya akutoti va-H2 ekutanga akaitwa muna December neaya asara nemadays kuti asvike maby-elections H2. Saka vari kuti aiwa we are confident kuti aiwa maby-elections aya tiri kuzomahwina kunyange hake koti yakati Sengezo Chabangu haaziriye secretary general weTSHABANGU ikataura zvekoti kuti hapana kuinterfere mumaaffairs anenge achiitika mupati yeTSHABANGU, asi kunyange iye achiramba achingorekola ma-MP kunyange koti kunyange mutemo usiri kumubata kunyange zvikutaugwa zvakataugwa nekoti vasiri kuzvikoshesa, asi ivo varamba vari confident achiti aiwa maby-elections aya we are ready tiri kuzomahwina chete nyange muchida musingadi. Saka mhuri yezimbabwe chimbouyai mumbotudza kuti munoti kudii pamusoro peconfidence ine vanhu veTSHABANGU kuti aiwa we are going to win these by-elections, kunyange mnangagwa kunyange macourts kunyange government isiri kuda kunyange vanhu veZANU-PF vasiri kuda, asi varikuudza kuti aiwa we are confident kuti chimuti ichi ndechedu. Saka mhuri yezimbabwe ndopanokuti pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu avo muchilike muchisubscribe nekutina on the bell icon ramwe muchana maupdates anokupai pano paZim News Live.